Vadikani, tasvika muchikamu chechipiri tiri muchirongwa Maisamba Show matiri kutarisa umai. Asi hapana patinogona kutarisa umai tichisiyawo ana baba nevakomana. Pataurwa zvabuda pano kuti mai vanoremerwa nezvavanoudzwa kuti endai munonakira nyika, endai munonakira wanano, endai munonakira nharaunda. Sei varume vasinganzarwo eh, chakanetsa? E, maita basa Mai Chisamba. Dambudziko ratiinaro nderekuti nharaunda yedu yakapa e, mutoro kumadzimai ekuti vafadze varume. Mutoro uri pamadzimai ndewekuti zvese ngazvinge zvichinakira kune murume, itira murume wako chakati, anopiwa gumi remutemo raanonzi ateedzere mudzimai kana achimira muwanano. Asi munhurume sezvamapedzisira kutaura kuti kunoendwa kuchinogochwa nekufarwa achinzi fara kekupedzisira ikoko kunenge kusina dzidziso kunge kuri kuuya shumba kumba kwake ichokwadi eh. Saka hakuna dzidziso yakakwana yaanopiwa kunze kwekuti anenge achitongonzi eh, iwewe kana wasvika kuchanga wafanana kana nashefu agere mumba make. Saka dambudziko rinozoiti kana ndaida kuti ndigosvika pariri ndeiri, tikazotarisa chiringazuva chinofamba kubvira nguva dzichifamba kusvika rigonyura, tinoona isusu kuti mudzimai ndiye ane mutoro wose wekuti kubvira nenguva dzepakati nepakati peusiku tononobata zvakare nguva dzepakati nepakati peusiku, tikatarira mabasa anoitwa nemunhukadzi akawanda, ende kazhinji mabasa aari kuita anenge achida kufadza murume wake, anenge achimuwachira, anomuisira mvura yekugeza, anomuitira zvose. Murume anogona kunge angobuda aenda kubasa, asi abva kubasa hauye kumba achinongotiwo ngandiende kunoona mudiwa wangu, anotanga ambopfuura ambonofara neshamwari dzake. Abva ikoko anouya oshungurudza mudzimai uyayo achida kutomuti ngatipinde mumba yemukati, zvekuti mudzimai aneta nebasa raaita haazvicherechedze. Saka tine dambudziko rekuti nzira inokurudzirwa nayo mukomana achikura kuti agova baba haimudzidzise kuti ange achiremekedza mudzimai wake, haimudzidzise kuti ange achichengetedza mhuri yake, asi inomudzidzisa iye kuti iye ngaate masimba ekuti aonekwe sebhuru pamusha uye kana achinge akanganisa ngaaregererwe. Asi mudzimai akaita zvimwe chete inotorwa iri mhosva. Zvava zvatoita vamwe vanobva vaverenga ndima dzemubhaibheri zvonzi mudzimai anorambirwa upombwe, asi murume akaita zvimwe chete zvinonzi ah, inga varume ndozvavanoita. Saka idambudziko ratinaro munharaunda. Mashoko makukutu echokwadi. Ndosaka muchiona ndichifadzwa nechirongwa chino nekuti pano panobuda chokwadi sezvazviri. Munoona kuti zvatiri kukurukura pano, mumwe munhu anototanga kuzvitsondora kuti a ndizvozvo here, murume murume murume. Isi tiri kuti murume murume, mukadzi mukadzi, asi nyaya dzedu ka tinodzitarira kwadzinobvira. Saka isusu pano pambotaurwa kunzi mudzimai muriritiri, ndiye anochengetedza vana, ndiye anoona chii. Saka kana mudzimai ari iye anochengetedza vana, sei pakukudza mwana uyu ari kuzonetsa nhasi uyu watiri kutaura kuti haasi kufadza mumwe? Seiko vana mai vari kupatadza sei ipapo? Nekuti kana ari munhu mumwe chete iyeyo anoziva kurema kweupenyu hwamangwana, sei vanakomana vasiri kudzidziswa zvakakwana izvozvo? Munoona mwana kana ari mumba nevabereki vake anenge achiona zvinoita baba vake, anoonawo zvinoitwa namai vake. Achiona kudaro kazhinji kacho kana ari mukomana, handiti kutaura pamusoro pemukomana e. Anoona kuti ah, baba ka ndibaba vakafanana neni ka, saka iniwo pandichakura ndinofanira kuitawo zvinoita chi zvinoita baba vangu. Tisingarevi kuti mai havasi kudzidzisa mukomana ba, vari kutomuudza, kumudzidzisa kuti azovawo baba vanototarisawo kuti ah, pamwe mudzimai wangu waneta, ndofanira kumbobatsirawo mabasa akati neakati. Ndopatamzombotaura paya tichiti zvoni kumberi uko anofanira kuwanawo anokurukura naye wakafanana naye kana akupinda muchi akupinda mumba. Mai vanoedza chose nepavanogona navo vachiri kugara naye kumuudza kuti ah, mwanangu, newewo unokwanisawo kusuka, newewo unokwanisa kubatsirawo kutsvaira. Asi kana akuzoenda kunopinda mumba akufanira kuudzwawo nevakafanana naye nevariwo mumba kuti anzwisise kuti ah, vana baba vari kuti zvakati, saka ndinofanirawo kuti zvakati, ndinofanirawo kuita zvakati. Uyewo vana baba vanofanirawo kuita zvinoita kuti vana vavo vatevedzere, vaone kuti ndikafamba negwaro iri ndinenge ndafamba mune zvakanaka. Ndizvozvo, mashoko akanaka ari kutaurika pano, vadiwa vatariri nevateereri. Tinozviziva kuti vana vanotarira vabereki vavo, nekuti ongororo netsvakiridzo inoratidza kuti mwana akakura mumba munotukanwa anongofunga kuti ndo upenyu. Mwana akakura muimba isina rufaro anongoendawo uko asina rufaro. Munhu munomudzidza, mukatarira munhu kudai so unosvika unotoona kumusha kwake kuBhikita, unotoona kumusha kwake uku kure kure, kupi kupi kupi. Kana Bhikita ndiri kungopa semuenzaniso chete, kana kwaMutoko, kana kuMangura, kana kuHarare, ndiri kungopa semuenzaniso. Unotoona munhu usina kuona vabereki vake, asi dzimwe nguva izvozvo zvinenge zvisiririzvo. Ndiri kuuya kwauri Tafadzwa, ndoziva kuti iwo mukati mebasa rako zvatiri kutaura ipapa kuti mai vanoita zvakati, vanoita zvakati, vanosvika pakuremerwa. Chii chinozoitika zvino kana munhu musoro wake wazara? Maita basa Mai Chisamba. Tikatarisa vanoita nezvekuongorora utano nehurwere hwepfungwa vanotaura izvo kuti zvirwere zvizhinji zvinosanganikwa nemadzimai hazvisi zvirwere zvinenge zviri zvatingati panyama, zvinenge zviri mupfungwa. Pfungwa dzikasagadzikana Mai Chisamba, zvinhu zvese zvinodhirika, muviri wese unodhirika, zvichizosanganisira kubudikidza nekushungurudzika kwepfungwa, kuzoita pfungwa dzekuzvisungirira, kuzviuraya. Imo munguva dzechimbwamupengo dzatanga takatarisana nadzo idzo, vanhu vachiri pakunzi musafamba, vazhinji vaisangana nekuti madzimai asvika kana tikatarisa zvakaita mota Mai Chisamba, pane mazuva ekuti mota rinenge rakunzi harakuda kuputika. Madzimai mazhinji asvika panguva iyoyo pekuti rangova mota riri kukwata rasara kungoputika, zvichibudikidza nekuzonzi mudzimai nhingi akapisa murume, mudzimai nhingi akauraya mwana, mudzimai nhingi azviuraya. Kushungurudzika kwepfungwa Mai Chisamba kunoita kuti munhu ati ndatemwa nemusoro, gumbo rangu riri kurwadza. Munhu iyeye mukabuda naye panze akaenda pari kufura mhepo panoita kuti pfungwa dzimbokanganwa zvaari kusangana nazvo. Munonzwa akuti ah saka ndofanirwa kubuda ndichifamba nekuti gumbo riya riya rakuita zviri nani. Aiwa, ipfungwa dzambotapudzika kuremerwa kwaunenge wakaita nezvaunenge uchisangana nazvo mudzimba. Tichizodzokera kuti wekuudza ndopanenge pasina, anogona kunge aripo asi wakambomuudza zvimwe wozonzi waumhanya nazvo neraini. Saka nyaya dzeutano hwepfungwa kunyanya mumadzimai nezvavanosangana nazvo mudzimba, uye chero vanasikana vechidiki mazuva ano Mai Chisamba zvangova kunzungu nekunyimo, nekuti chero vanasikana vacho vakati imi munogona kunge muri kuona ndoshandisa munin'ina wangu uyo ari pano muchiona kunge mwana wenyu, asi zvaari kusangana nazvo zvakaenzana nemi amai vedu amai Chisamba, nekuti ndo nyika yacho kwayava. Ndo nyika yatiri kuti kana Mwari vakatipa nyasha dzacho. Saka tiri kukurukura nyaya idzi kuti ngatidzokerei kwatakabva, gavi rakanaka rinobva kumasvuuriro. Ngatibatsirane, isu takakura tiri vanhu vatema, tinongorarama tiri vanhu vatema. Tinoti kuzvara kwemumwe kuzvara kwako. Nharaunda ndomusha wako, nekuti kana mumwe munhu akarwara munharaunda vanhu vanomhanyidzana, vanobatsirana, vanoita se takasiyana nemamwe marudzi aya anoti unongozvizivira. Asi taakuona manje muongororo netsvakiridzo kuti ndokwataakuenda ikoko. Ngatisangane muchikamu chinotevera.